Right, guys. Ndashika. Muza and amashoko ekutaura. I don't know what to say. Honestly speaking, I don't know what to say. Ndashamisika tatorasika. Kurasika kutokanganwa. Kutozitadza zvati ndepanapa. Because pamusha panapa panga pasina kudai, guys. I'm surprised. I don't know what happened. Maybe I'll find answers today. I don't know. Muri kuona imba yanga iri imba yairara sekuru nambuya vangu. Yakanaka zvokuti mufunge. Ndo yandatoona ndikurangarira ndichiuya vachirira mubedroom umo chirira muchibedroom umo hamusina panga pani hapasina kana kitchen, guys. Papa ine kitchen somewhere antika papa ine kitchen somewhere papa ine garage apa pane round I think apa ndipane what happened chichakaitika pana yakuni chichakaitika what happened pana apo, guys. Panga pane kitchen apa umeona. And then kwaitwa mundo uko kunga kuine imba hombe engeka bakona mabongo nesena mai wangu yavakasiya after nyaya dzatanga kuitika kunoko. And then tikurangara pane mugodhi usingaperi mvura panapa tachera mvura kuno yaku tachera mvura apa uchiri pa ikachobuda tushamisika papa padongo panapa papa dongo panapa papa dongo uchigotusha mugodhi wangasingaperi mvura mugodhi wamurikona wangasingaperi mvura mune mavegetables ndikurangarira tichidiridzwa every day time tichidiridzwa punishment yakudza muri makazira muri wemesemo munoona ndo zvinonzi kwanzi munhu akafa chokadika anoenda nezvinhu zvake anoona munhu akafa chokadika anoenda nezvinhu zvake. Onai musha wabereka wangu raadongo bva zvatakabva kuno more than 20 years ago hapana pangove dongo takanzwa kuti vari kugara mwana vangu saka tasvika tikati muoneka hapo makuru aivabereki vangu ari pano mose zvokumusha toilet yanga iri kunzoko handichaioni naimi muri kuenda toilet uko sure right apasita toilet gatimbonitsvaga guva ramuzara wedu tione but toilet yanga iriko uko ndokwa kune hills ega because chatiri kuona idombo ramudhara wedu rikubudikira panapa but otherwise hapana chimwe chiri pano, guys. Vafi vanotsamwa vafi vana zvinhu zvavo panga pane misha yakawanda pano patori nerodhi yaiti vanhu vaipfuura nepachipfuura chienda pamusoro pane tito zvichienda zvakadai hapasisina rangove dongo kuda noti munhu akaenda nezvinhu zvake kana kuti kudini but kana vakatakura zvinhu zvavo vakaenda nazvo aiwa tinongoti kuda kwenyu makatakura zvinhu zvenyu bho zvekuti nokuti still zvanga zvisina mwana wenyu kana kuti mwana wenyu anga ari involved mazviri. Ngatiendei pachikamu chinotevera tichenda takadaro toda kunoona bankuru pakupedzisira timbogara pasi tite matalks. Today is a day of closure. I want closure. Sei vakarambidza kuti mai vangu vaende kunorara apo pane murume wavo. Thank you very much. Tangana pachikamu chinotevera.